SQ vari kutitsikwa wero ayo Nesty skirire mamunya matete taja inini mundiblesa ndinosanja inini ndiri fighter zvinhu zvacho inge ndinosaita wente inini mundiblesa mundipa ziteni rakapfuura raPassion kana bebi rekuti vakavona vanoradzwa votaura vachiti vakapera profeti vasina asi ndinenge ndavafamba ziyeloboni zichagobadini naenda toni ndinenge ndakusponza mayuti chairman angwe part-time aiwa MiraKunyepa handakumboti chabva vapera ndati chachavo blesa chete madhora ndotora mondipa ziteni rakapfuura raPassion kana bebi rekuti vakavona vanoradzwa votaura vachiti vakapera profeti vasina asi ndinenge ndavapfuura una zvazvaita mangoma chiketo zvazvaita aona zvazvaita kana mabhebhi zvaaita chaja inini mondiblesa ndinoshanda inini ndiri fighter zvinhu zvacho inge ndinosaita wende inini mondiblesa mondipa ziteni rakapfuura raPassion kana bebi rekuti vakavona vanoradzwa votaura vachiti vakapera profeti vasina asi ndinenge ndavafamba ziyeloboni zichagobadini naenda toni ndinenge ndakusponza mayuti chairman angwe part-time aiwa MiraKunyepa handakumboti chabva vapera ndati chachavo blesa chete madhora ndotora mondipa ziteni rakapfuura raPassion kana bebi rekuti vakavona vanoradzwa votaura vachiti vakapera profeti vasina asi ndinenge ndavapfuura una zvazvaita mangoma chiketo zvazvaita aona zvazvaita kana mabhebhi zvaaita chaja inini mondiblesa ndinoshanda inini ndiri fighter zvinhu zvacho inge ndinosaita wende inini mondiblesa mondipa ziteni rakapfuura raPassion kana bebi rekuti vakavona vanoradzwa votaura vachiti vakapera profeti vasina asi ndinenge ndavafamba ziyeloboni zichagobadini naenda toni ndinenge ndakusponza mayuti chairman angwe part-time aiwa MiraKunyepa handakumboti chabva vapera ndati chachavo blesa chete madhora ndotora